Say something. Baba wangu wakwenda. Bad Minox. Baba wangu alisiya. Wanonzani. David George. George. Asawa ni David George. Sokuti baba vaenda. Ndo zvinorwadza. Asi tinotenda vanhu vese vauya pano vatiunganira. Vatiunganira kuti baba tinovaradzika kwavari kunorara. Saka tofamba sei? Apa takufamba tichienda kurufaro here tobva tazoenda kuWarrenhouse. Ndinotendawo nemi Madminox Rasa forever. Ja, one love. One love. Last number Matsaga. Ayo bo. There's a phone room Bambi. Baranzi. Maradi Baba. Taura is in rest in peace. Mretwa nimi. I'm jealous for Shani. Asintamba bora. Taura usataura kuti wakiwa nini? Taurisa. Don't go is around why. I don't go jump around. Asinenzara. Senior level. I want better. I don't have smart minutes. Well, so I'll let you tagara tiri kotina beef togara tinaiwo baro. I'm support the team. Thank you very much. Dimbare to the world. Dimbare to the world. Yes. Maida basa mkomo.
Baba, tukumbira mumbotoro something. Baba send tukumbira mumbotoro something. Basa yangu motika yangu hivi yakaenda kudani. Ende mbona wacho. Oye. Agora só fui. Aí também com o Bere. Ndiaga yani ora harisi za kumana. Ndio. Zato board makadi ko mkuru. No, ndilipo makadi uzo kwa mwana. Mnetu wani? Ile stikamba. Tiri kupi mai manje? Tilipa Rufaro state. Atainga funeral ya one of the players the Dynamos former player deputy. All right. Mani makore mangani manje? I'm 75. Makure mdala. Ah, chai. Kwabongo akafa ndifunga ne 67. Oh, atotenda. okay. Tenda. Amuna vanhu vamuda kumhoresere kana vari kumhiri kwemakungu maplayers eDynamos kana chichi. Tinongomhoresa vese vatakatamba navo. There are so many. To single them out. Matinozi ene sikamba. Maitamba namba nini? Natamba namba 11. Aisure Oliver Kateri. Oliver Kateri aitamba left back. Left back. Tamba left wing. Saka ndima founding members here. Dili Nana Joshua. Tisima found. Tisima former takazojoin ama founding. We were the second generation. All right. I might have some. Okay. Thanks. Yes. Munimse akwaku. Ndimnetu kwani? Mnetu kwani? No Tembo. Tembo. Makamotama bora. Chairman pakuita si? Isika kanyo. Aitaura ikamusamanya ka chaukumanyira chiko mutani. Ndotora phone. Ai mumira kani. Arare province. Chairman. Oh. Yes. Murukupi pai manje? Zifa. Oh, Zifa. Zifa Arare province. Okay. Saka ndimi muri mbodi. Ndini chairman. All right. Zimbodi yes. Saka tiri pamariro ana. Mati? Tiri pamariro ani. David George. All right. One of our legends webora. Okay. Amunoti chitaura ikakutaura ndakanyarara. Yasatazo mchema simu wedu atamba bora kumakura akawanda. Tibvira na wadiki sisi. Alright. Saka taungana totenda nokuti vanhu vese vobhora tikaona vari pano vanofadza kwazvo including NC chairman vamutasa vari pano tinozvinizvokudza tinozvikudza zvikuru. Alright. Maita basa mukuru. Tatenda.
Tell them that. Net one. And Bernard Chidziva. All right. Mogara Kumariro kwangu. Ndogara mna Second Avenue. Oh. But wachembera kamudare. Kuri munhu wakudhara. Zviriko. Maita basa mudhara. Mukuru makadi. Mushe munoitwa taurisai kamu. All right. Makatamba bora. Rini. Gore ripi. Junior. Oh. Nana uri pakati ya? That's right. Oh. Nana Sunday marimona. Magwara umaso. Murombare futi. Ndokada mbare futi kai. Na Second Avenue. Oh. Saka madimbare chaiwo. Aiwa atatenda mkuru. Thanks. Makadi mkuru. Makadi, how are you? Bo, minute one. Taurisai kamsai tauri kudanga makakiwa neni nki. Innocent mtasa. Lincoln mtasa. Saka makamire chipano. Makamire. Takatamba naye bora iyi wauya kosha wakashandira bora muno as a coach, and to me he was also a personal friend. Ndakapinzwa pachigaro cheZIFA NC chairman. All right. Ndiyo umwe wekutanga kundifonera kundisimbisa kundiencourage patari. Apa mukutaura makamirire chia? ZIFA nechi neFIFA. ZIFA chete. But kana veFIFA vauya vanouya kuzoona imimi ka. Makadaiwo ka. Vachiona magrounds enyu. Kuti makarongeke. Makarongeke ri mudare. Koinda bhora kutambirwa kuRwanda. Hanzo home team kuRwanda. Because you are failing, madam, you are failing. Chimbo pindura ipapo. Tombo kangano je marriage. Muzigadzisa sei? Sema bucket situ. My bucket seat, I'm sure I nice. If you can understand, after 2 years, 3 suspensions, this is not there was no revenue being generated and things went down. Through COVID-19. So now I think people are putting 100% effort to try and get my facilities back in place. All right. Atukutoona kana parking yacho yanaka. Makagadzira parking yanaka. We don't know that, but hapana zvimwe zvamuda kupamizira zvandisikazivi. Pamizira iye tina bosi vedu ivava tumboona kuti bhora richanaka roda kushepa sekunaka kwaita ground zvikuratidza zvinhu zvakatarisika zvakanaka pamberi avo. Handiti maita basa makadiko ngoma munoitwani munoita nezvei? Ndikutamba bhora, ndaikutamba bhora saka ndichatamba ndakuita zvandoito Magribhi. Maitambire? Ndaitambira Dynamos. Gore ripi? From 1985 kusvika 92. All right. 92 saka makamotama naJafet Mparu saka bichani pandakasvika kuDynamos Jafet ndopa anga kuenda kundopa vanga Rhinos. All right. Saka tiri kupi mai manje? Mari
tiri papi pame tiri paRufaro stadium tiri kuda kuonekana naKumariro George. chamuri kuona sei bhora ramazuva ano kuti zvirikufamba sei nenguva yenyu? Bhora rasiyana. Munharaunda taitambira zvekutamba zvinakidza zvebhora. These days vana vangotambira zvinonakidzwa nemari, kabuda mari kuratidza talent yavo. Saka vanhu vakunesana pamari apo? Pamari, isusu taingotamba for the love of the game. For the love of the game ndozainyapo. Munogara? Munogara kwaHughes. Hughes kupi? All the Hughes. Muharare muno. Muharare muno. Next to kwana Deputy Machibora. Kana mune vanhu vamudawo mhoresa izvi? Anokumhoresa mafuma players eDynamos, vese nanamukoma captain vari overseas. Kana nanamuzitunga vataitamba navo generation iripo yese. Kana Chelsea Banda vaitambira naCaps United, nanamukoma Sticks Mutizwa vaitambira Rhinos. And I'm happy with most of the players vacho vataitamba navo vari panapa. Tionekedzana naKumariro. Panapa pai? Parufaro stadium patikono kuperekedza our real legends, Deputy George. Mune makore mangani? Ane 59. Aiwa makura. Mane vazukuru kai? Sterling. Aiwa. Zvinofadza. Tatenda aditi. Thank you so much. Thank you very much. Ndar. Great one. My name is Zimdancehall, nicknamed the Ball Juggler. With me is the speed merchant Gilbert Mshanga. I regard him as a brand that is subject to perfection and consistency. One thing I've admired most on him, he has managed to be a true brand to the youth. I like his sober sense, that is a positive brand to the youngsters. And if all the youngsters want to learn football, they've got to literally follow in his footsteps. For they say it's better to build a child than to repair a man. And instruction in youth is like engraving in stone. So with my young brother, I say keep up a great job. I've been an inspiration at the National Sports Stadium, juggling the ball. And together, we are still here for, they say when spiders meet, they can tie down a lion. Thanks a lot, brother. Yes, my brother, everything comes from the courage. The courage I got, I give reference to Deputy George, Deputy George was my mentor from junior football to senior football. So, it's a sad news that Ndara would Ashaya, For me, I'll just say, Ndara, what you teach me and what you told me, I'll always apply to stay disciplined and stuff like that. Ndara, I need what I need. That's peace in Ndara. I'm going to compliment that concerning Brother George. Brother George actually was a humble man, and to me, we're a copycat to him. What they say, when the tree falls down, the leaves also go down. So we are all set with the passing on of our big brother. So rest in eternal peace, Brother George. And also I like all the supporters and the coaches and the fans who have come in to compliment or to give a standing ovation to our legend, David George. Go well, Brother George. Thank you. Thanks very much. Long time. Hey, Murise. Makipa mahombe. Murise. Where's what? Patrice Muske. Patrice Muske. No kana. Kampusuma. Mureta nichi. Ndi coach Mohombe. Kupi. Friend academy la coach Hughes na coach Kampusuma na coach Martin Zopo. But before that, ndaitamba bora Dynamos. From 19 what? 1983 to 99. 1990. But that's in the Jomo Cosmos. Yeah. But others both sharp. Gogo vengo asina kuonekana neshamwari yavo takuzviita kuti vaswedere padhuze aida kunovatora gogo aswedere navo padhuze vaonekane nemumwe wavo kana vari padhuze vachifamba regai tinamate tikotamise uso hwedu tinamate. Ndichakumbira ana baba vakapfeka ngowani vabvise ngowani
Izacela obaba bakhiphe izingowani zabo sesifuna ukutandaza. Ndichakumbira nababa vose vakapfeka heti vabvise tisvike pakunamata. Tinamata muzita renyu Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Tinokutendaiwo Mweya Mutsvene, tinokutendaiwo Baba vedu vari kudenga. Matitungamirira mukati Baba wokudenga mirwendo rwatafamba. Matisvitsa panzvimbo ino tiri mukati menyasha dzenyu. Hakusi kuda kwedu kana kugona kwedu, asi nyasha dzenyu. Tasvika zvino Kristu paimba Baba wokudenga ichazororera mwana wenyu wamakadedza kumusha. Imba isina kuvakwa namaoko evanhu. Imba Baba wokudenga yakavakwa nemi mbune. Tenzo yerugare ngaichiropafadzwa nemi, ichengetwe nemi. Zita renyu rigokudzwa kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndichakumbira Dylan kuti asvike kuno nagogo. Tichifana imbira hedu, ngatiimbirei zvinyoronyoro. Tichakumbira vari kutora mafoto tombomira nai. Vari kutora timire tongomirira mumwe chete vari kuno kumberi ndo vatiri kukumbira kuti vatore. Vari kuuya here kana tipfuurire mberi nebasa? Pane angaitewo ruzivo here rwekuti vari kuuya? Makamera vabvumira kutora. Vane makamera chokumbira mubvumira kutora.
Tinotenda regaiti dzikisirwe chakumbira vanokwanisa kumira timire tichidzikisirwa gofini redu vanokwanisa kumira vamire netsoka dzavo iri last respect yatiri kuitira kuna Devi. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Vanotivatisa pasi pamafuro manyoro, vanondisesedza pamvura inozorodza, vanoponesa mweya wangu, vanondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita ravo. Zviro kwazvo kunyangwe ndikamufamba nepamupata womumvuri worufu, handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Nzvimbo yenyu nomudonzo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pavadzivisi vangu. Vakazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Zviro kwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Ishe makanga muripo, makanga muri ugaro hwedu, kuzvizukuru nezvizukuru, makomo asati azvarwa, musati mangosika nyika nevhu, kubva pakusingaperi kusvikira pakusingaperi. Imi muri Mwari. Nokuti kwamuri makore ane churu akangofanana nezuva razuro kana rapfuura, senguva yokurinda yousiku. Munova kukura semvura zhinji, vava sehope. Mangwanani vakaita souswa hunomera, mangwanani hunotumbuka hunomera, madekwani unodzurwa ndokusvava. Mazuva amakore edu anosvika makore 80, kana tiine simba makore 90. Asi kunyangwe achikudzwa ndiko kutambudzika nenhamo bedzi, nokuti gare gare aenda, nesu taburuka taenda. Tidzidzisei kunyatsoverenga mazuva edu kuti tizviwanire moyo wakachenjera. Tigutsei mangwanani nengoni dzenyu, kuti tifarise tive nomufaro mazuva ose. Tifadzisei zvinoenzana namazuva makatitambudza namakore atakaona zvakaipa. Zvamakaita ngazvionekwe navaranda venyu, nokubwinya kwenyu pamusoro pevana vavo. Kunaka kwaJehovha Mwari wedu ngakuve pamusoro pedu. Mutisimbisire basa ramaoko edu, zviro kwazvo basa ramaoko edu murisimbise. Amen. Dynamos are coming now. Caps Ajita, living victoriously. It will be over Dynamos. It's a goal. George is the blue boy. Shago is the blue boy. He's one of the past 5 defenders. 5 caps defenders left for 30 at Rufaro Stadium. Dynamos are the Super Cup winners 1979. Dynamos
Muletwani. I'm sorry. I'm sorry. That's what we are. Parents. Amene umuntu chake chipa baba. Photo of text chawana kuna Saka toka kurasira kambuya tokasi. Pane. Kambuya tokasi. Water force. Malaysia. Hivi. Pamsoro iwabiri kumilipano. Pamsoro matimbare. Matimbare owe. Matimbare owe. Tarasikirwa negamba hombe. Ndo baitsika orangura kumberi. Tanga tisingasiyani. Ndakataura kuti ndikatanga kufa iwewe ndiwo unotaura speech. Asi atanga ndiye ndakaita basa rese the death work I carried it. Ndatenda zikuru. Taure madara. Yo mdara unapina video. Wangoti. Wangosati. Tudukubi. Zororo. That's why Matsaga asuda utaura. Ikasiwa yaya vanosaba mberi vamwe vaityawo vamosikani. Saka unozakurara mambo edu kwatinoita muno ndekuti hatirarame zvakanaka-naka, tinoteta nzara, tinotengesana. Saka tisingaendi kumberi. Amaita basa mudara. Unonzani? Henry Chari kauti aurambe. Magadi. Network. And Edward Chomba. Murehwa Former footballer. Woku. Dynamos, Wedzera, national team. Mune makore mangani? 60. Mune makore mangani? 60. Wakatamba kubva rini kusvika rini? From my 80s. 90. Saka muri kuti taurai zviri kuitika. At the moment, already akatsikira. Harinakidze. Zvacho zvine mastandards atsikira. Ground hatina maground. Government is not my councillors. Ayo, makansila hana basa. Chipi, totangira ipa. Nito sport anofana kugadzira kuti bozga notamba kuRwanda national team. Unzi home game. Ndoba home. Totamba ku South Africa isine nyika muno. Hakuna bhora. Aiwa isine Mazviramba. But Rufaro Stadium maybe was the biggest stadium in the 60s in Africa.
national stadium yakazvinaka zvine bhanzu toda kugadzirwa usoda kuupgrade kwachete hapana chirikumbodiwa zvakanyanya upgrade kuti saka vataurira vehurumende aiwa izvozvo patitotaura naivosiyo pane vanhu abaita basa mukoma taurai mukoma munoitwani kamuzi ataurai zita renyu ramuzi munoita nezvei makatambira timu saka tiri kupi manje handizvo samuri kugara kupi mazuva aiwa bo maita bomu dati madiminox kumbare kana kucanada aiwa tenge nde zviri sei unonzani Isau unoita nezvei tamabhora tatambira Dynamos akura tichichengetwana naBlaji munhu akatanga kutoti tinzi takwanisa kutanga kupinda first team munhu akati first team Dynamos airwa for youngsters and munhu aita suggestion zvokuti I remember first time ndakapinda first team he was the one akatotanga kutondipinza mukembe first team. I remember it was Shabani cup final MVP 2001 and he was the head coach and ndakatovhundukawo mudhara mafaina atokwanisa kuti but munhu angane aisimbisa zvekuti tena anozopinda muground kana fie nongosiya zvekuti haataraskira munhu wekuti everyday munhu atoti wakamufonera anokusimbisa everyday munhu anaifamba naye everyday. Munogara maifamba mese sei achigara kuguriro tiri bhodi ndakaselekta kuisa bhodi randaishanda nawo tese Dynamos secretary wavo. Saka munyaya dzese dzikuitika kuti Dynamos ndiye munhu andaifamba naye ndiye munhu aitondisimbisa ndiye munhu wekuti kuona pamwe pekuti nyika akakuvhunduka aikusimbisa taiwa handei tinopfuura kusvikira munhu akaita ndikwanisa kuzonzwisisa constitution kuti zvikurevei ende tinofanira kuita sei kuti tikwanise kunge tichikunda zvekuti kune mamwe ndarasikirwa zvikuru nokutenda zvangu kuti munhu akasiya mudzidzisawo zvaakadzidzisa izvozvo zvamutangira ipapo chinoenderera mberi nemisheni yake kuti Dynamos maita bo hauna nickname ndaimudzisawela Taliban makadiwa munaitwani munoita nezvei kana maimboita nezvei alright maitamba namba linkman inenge musana unenge ri namba midfield alright gore ripi to what way from 1982 to 94. Alright. Wakapinda first team. Started playing for first team from 1983 to 94. Oh, munogara kubasa. Munogara East View. Alright. But munoziva kuti mbare Dynamos nemadimbare takazongochengetai kumbani. Aiwa Dynamos madimbare Dynamos tine munhu wese. Saka tiri kuba apa mudare. Zororo Taurai your last words.
last race zvinogona kuti makamboma munoitwa George nechirungu munoita nezvei kana kuti maimboita nezvei ndaitamba bhora endezvi ndakukocha inonzi FC Glen. matamba bhora kupi maitamba bhora ndakatambira kucaps ndakabva kubrekesis ndikapinda kucaps ndokwa ndakatambira Darent ndikaenda kuSouth Africa ndikatambira Blue Mountain Celtic ndikabva kuSouth Africa ndikaenda kuPoland ndikatambira inonzi Soko Binyev yekuPoland ndikadzoka futi ndikadzokera kuSouth Africa. Makamboitawo soccer star here muupenyu hwenyu? Kuita soccer star ameno makaita soccer star mina Peter Ndlovu ani makaita mina Peter Ndlovu takaita soccer star murikugara kupi mazuva ndikugara muGlenora. Alright. Apa mudhara David George ndibaba ndo mukuru akandidzidzisa discipline akandidzidzisa kuti bhora rinoitwa sei unoita sei kana unokocha unokocha so unoita zvakati zvakati kushaika kwavaita marimwe zuro kwakandirwadza mudhara angari baba vaitambawo nababa wangu. Inini ndiri George baba wangu ndi George ava vataradzika nhasama ndiGeorge saka ndane mutoro ndakasiyirwa muzukuru wamudhara Diva George wandiri kufunga kutiwo tikamunyatsomukochawo ndiye anenge another the next group boy. hapana vanhu vamuda kumhoresa here kunze kwenyika kana muno muZimbabwe? Hai, ndotaka kumhoresa Mad Minox, Farai Shambare, Daddy Hope, Star Time Crew, Murehwa, maita bomda kadiko baba munoitwa munoita nezvei kana makamboita nezvei? ndakakochwa namudhara wangu yeyu Nyakushaya ndakatamba kubvira kumajuniors ndikaendawo kusenior team tikakosana kukocha timu iyoyi Dynamos yacho kuti zvese izvo zvaibva kune vakuru vakaita sanakoma David George vakatisiya. samai manje makuita nezvei? ndichiri kukocha ndine division 1 yandiri kukocha inonzi Mos FC iri division 1 northern region yekunoto iri based kunoto. samai togona bhora ndokutaura kwaitana pakwedava apa tarasikirwa nelegend cup nekuti ndo baba vaitikocha namukoma Sandi vari vaviri vakaita kuti Dynamos isvike muChampions League final ndo vakatitora kuti svitsa palevel iyoyo ndofunga ndo generation yedu yakatorwa nemukuru yedu kuti tisvike kuti tive neonly team yemuZimbabwe kusvika mufinals eChampions League vachititunga my last words munoti nebhora kamiriro karaita mazuva ano nezvamaitamba nguva yenyu makatamba gore ripi from what year to what year? ndakatanga kutambira Dynamos 1984 junior player svika ndizopedzawo ndakapedza 2002 ivo vachititungamirira kuti ndikomande chitecho Dynamos vandazoendawo zvakocha mai manje zvakamira sei muZimbabwe muno pabhora ndopandinoda kubvunza kuti akuenda kuRwanda manje kuti tapa home izvezvi zvinenge zvisina kumira mushe mukaona kutotanga kunzwa kuti nyika inotambira kuimwe nyika zvanga zvisingaitike vakuru vakadai so varipo ende tikatarisa futi kuti kana macoaches emhando yavo vanga vasingatarise kuti mwana anobva kune vabereki vakapfuma here kana kuti vasina zvinove zvaakuitika mazuva ano kuti isusu makochi taakuwanikwa tichitora tichiita kunge tinosaidira kune vana vanobva kune vanhu vane pfuma
asi takakura tichiziva kuti vanogona bhora vacho vakawanda vanotobva kune dzimba dzinoshoreka, asi ndo mabatirwo ataitwa nevakura vaita sei vasara, zvekuti tikawanawo makocha anoziva izvozvo, anoziva kuti tarenda rinogona kungobva, munhu anogona kungobvawo kune vanhu vanoshupika, but iye achizokwanisa kuzosumudzira vanhu vacho vari kushupika kupfurikidza nemutambo wenhabvu. Zvinove zvaita ana baba vedu vatisiyana sana mukoma David Georgia, bhora redu ringadai rinogona kuendera mberi. Maita basa mukoma. Rest in peace.